Welcome to the 10th annual Btown Bash. The Btown Bash has turned a decade. Mingwa ya fume riko mvumvusa watu ubva kule na tsini riene pa begwa. Btown Bash ndo itomanga 2015 ndikadhiva kachigwada chinofi NFR ndiche Pretoria, so ndichibya pano yani I was like ave tu koshota mudhivho, so ndikwine ndiditere event ine ndidobidza dzikhona dzangu rari kotoma izvo chitokofera zvinoitwa zvino zvine vaimbi vadodya vakuvangana vaimba. Okay, stop. $100 million. Nne ndikuti uri ndiite yanga show ine vatu vadada vachinsapota nanne, so yapala yembotitakwa Btown Bash ubva hanefo ari ngwachesisa murau mingwa yave kudigonya zvichi kudichimbira vatu vave vatodowera, so usikano zvino tikatichisikisa mingwa ya fumi ngautorari uthi vano vatu vane nanga vari uwanga uri ubva chindatoma Btown Bash vava vachiva vaone usikana namusi vatu vanonga vo Malamba Simba vo DJ Laguga vo Tora vo Mama's Boy vo Lab Map ndi vatu veva vaone namusi ndikatototoma people who believed in my dream, people who believed in this, and vatu vanonga vo manager ndivo ndikitoma nga 2015 ndoitoma ndaihosta tavern inofi Begwa Rest In ndaihosta I think 2 years, then ubva nepo ndapfuruchera Musundaka ndione ratomoto implementa zvavo rine vane. Ndawazampa mufurufuru ndise panda ngauraro, so ikodigonya Btown Bash ikodigonya ḓuvha na ḓuvha ndi kho ḓiwana na line up i kho ḓihula, people are engaging. Btown, you know what it is, trending okay, let me talk. You know what is your boy want to okay, unoona sinifo za December Musundaka Btown ari tomorrow, let's do the thing. Kawabonana nga 24 kutangana Begwa Btown Bash Musundaka will be there rocking live ngamama na vaimbi vamwe vadava vaimbi vane vatu vya vada, so na performance ngamanda my performance ndova ikotosumbedza uri performance ya vatu ndi the owner of Btown Bash ndikanyoko jena makututu badzi cricket, people happy, people going crazy, and then chikora performance ndo dripa ndi grand, so I want people to come in numbers. I want people to tell other people who hate Dogwe. So Btown Bash ndiyavu 10 ndichikori idani vatu idani ngavonji and ariduri nyazdi vari kuitira vewo ni then idipeliwe. So Btown Bash yavu fumi azvizi ndizotero 2024 va 2024 Btown Bash number 10 Musundaka 24 December aritingodorara.